Public support is earned through integrity, loyal to the constitution, and standing with the masses. Tisarabina mashoko kudataurwa panapa naIsaac Makomichi achiuya and is trying to make it clear kuti nyika yese ngaizvizive, ngaizive kusapota, ngaizive kumira naye, ngaikwanise kudistinguisha between someone who has come to destroy the nation and someone who is there to uplift the nation. Sarabina mashoko arikuda panapa naIsaac Makomichi arikuda panguva ino achingoti changusara kusapota the public. Panguva ino pamwechete nekuva loyal to the constitution nekumira nevagari venyika yeZimbabwe. Pakadaro aiwa nyika inoendera mberi. Don't subscribe or like out on the bell icon. Makomichi anodanyira achiti those who blame us for supporting acting President Chiwenga should blame themselves for not being responsible leaders. The public begs a leader whose action match his words. We cannot support politicians who point right but walk left. If the constitution was voted for by the people, it cannot be altered by members of the parliament who are bribed with money and benefits while citizens suffer. If the people want change, they must demonstrate it by voting for it. That is what democracy of action truly means. VP Chiwenga represents democracy of action, not democracy of lip service. Public support cannot be bought with cash. It is earned through integrity, loyalty to the constitution, and standing with the masses. Domashoko anodataurwa panapa naMakomichi achiti vese vasiri kusapota VP Kosano Chiwenga, you are fake leaders. Just because vanosapota VP Kosano Chiwenga vanomuziva kuti munhu akaita sei. He is a leader who represents democracy of action panguva ino, not democracy yekungotaura kana yekuamenda the constitution, but panguva ino anyasi kuonekwa kunzi anonyasa kuexecuta chaizvo zvinofanira kuitiwa kuti nyika yeZimbabwe iende kumberi. Mashoko anobuda panguva ino toona kuti as VP Constantino Chiwenga is the acting president, and in his last speech for the burial on Friday, VP Constantino Chiwenga akanyasa kumeka it clear, ndobva anyasa kubuda pachena kuti aiwa zviri kuitwa nezvigananda, they are not even saving the nation, they are just here to destroy. Mashoko anobuda panguva ino anyasa kupazi VP Kosano Chiwenga is calling a spade, but not a cousin of a spoon. Pera comment section medu za future enyima tudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.